driver itoko chirwa uchadoti vandiona. Charlie. Zviri sei? Manzwa akanetsoka. Babangu akwakwenda kubasa kako. Wakomana dai tsoka dzaipera dzenyu dzamu mabhicha imo. Teben go amusiziva imimi. Apa timira risitomboziva kuti chi kwakuine ma-free rides the past 2 days. But Teben Goka aiwa kumberi baba. Motikari dzaoka manyama. Taringoonawo smartiri muno. Madrivers awane experience anofamba achinyemwerera. Plus ari smart. Kwete timu renyu riri kuti unenge richinhuhwa hapwa. But timu rangu musadaro so kana kutomboisa tsunami kurinane kana usina perfume yacho. Kondakana kutaura maprice acho ndongori kufamba mahara. Ndichangoodza zvangu but handiudzi timu rese because vanobva vaziva ndaifamba mahara pesa apapo. Ndatongoodzawo zvangu. Chimwe chinhu free wifi tonotenga phone inoendawo pachi paipapa free wifi zvokuti inenge iripo. But mfeso wangu, yes, tinoda kushuta kujapan kokoko. Ndoda kuenda kuti utongoenda neni ka ndoda kutongofamba nemi. Autofamba nemi. Watonditora paita tichitoshuta. Saka ndatoda kutoita zve-tap and go. Aiwa, ndozvakanaka chaizvo. Zviri sei gogo? Pari sei bamba? Okay.